Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira Radio 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Muri yeZimbabwe first update yedu ividhio iro raProphet Elijah. Prophet Elijah vanga vachitaura mashoko avanga vachitaura kumastreets esocial media kumuri yeZimbabwe. Ndinokumbira kuti wanze malikes pathis video nekuti ndini pfuti pamanews updates ndinokasika kumhanya news updates. Zvanda kuita munguva ino dombox mchiona short video raProphet Elijah. Motazva munofuka mucomment section. Manews updates asati apera zvawo. Tine achipo the trouble causer. Ndanimbone first update. Tete Chipo. Chipo the trouble causer. This video nderapo iwewe. Zvawaita zvekuti kandira nyesi ngane dzako pa social media usina kupfeka bhurugwa hazvina kunaka. Unofanira kuuya kuzokumbira ruregerero kuvana veZimbabwe kuti zvawaita zvakashata. Watonyadzisa zvimwe chete zvinokudzikisira madzimai akawanda. Zvinhu zvako zvautiratidza pasocial media izvi hazvifaniri kuti tizvione isusu vanhu vechirume. Kana musingapfeke bhurugwa kwamunenge muri kumba uko, ngazvigare kumba kwenyika uko mofamba musina kupfeka bhurugwa. Mobvisa makamera pakati pemakumbo penyama. Hazvina kunaka zvamaita Tete Chipo. Muri celebrity hombe runorespectwa. Zvine imimi kana makuya musina kupfeka bhurugwa. Tete Chipo. Izvi zvazvinakidza izvi. You need to come and apologize kuvana veZimbabwe. Munonyarira kupi kana makufamba zvinhu zvenyu zvananikwa everywhere pa social media. Zviri kutopisa tsitsi zvamaita izvi. Zvigadzirisei Tete Chipo. Tiri kunyara zvisingaiti. Ndouchicha muri kuita ichi. A big celebrity rakaita semi Tete Chipo tinu munorespectwa. Maakuya maakuvhura hombe pa social media, maakuya musina kupfeka bhurugwa. Tete Chipo manyangadza zvisingaiti. Mashoresa uyai mukumbire regerero kuvana veZimbabwe. Zvamaita izvi hazvina kunaka. Next update iyo Mama V vachitaura about manudzu akalika achipo the trouble causer mastreets esocial media. Ndichakufambirai nenyaya iyi zvakanyanyisisa ende ndiri kubva ndataura pathis video kuti mukwanise kumaona moita sei. Unogona kungoita like wakamaona kana unotadzaita like wakamashaya. Saka dambokusiya muchiona video raMama V vachitaura about chipo the trouble causer. Ndatibone this video. Ndichidzoka kumba manheru kubva ndachidi kubva ndaingovha bandafonera vamwe vanonzi Mr Matombo veku CID mutown. Ndabva ndati inini ndanetseka because this situation is getting out of hand and it's not in my hand, not in my power. But it's okay ndakuripota nyaya yekuchi kudrag what section yavakataura kuti ubatsirwe. Chipo pakanoti nyaya escalate akabva waine munin'ina wangu kumba manheru acho and it was raining. Team Rematrix varasvika robva ramutora. If I tell you kuti achitorwa kudaro so akachema wazwa. Chipo kuchema munin'ina wangu achitorwa inini. Okay. Bo paya tatora tamuendesa. The following day akabva enda kunotiza kuMatrix kuya.
atiza kudaro so, but when we were packing my bags ake, anditi ku Matrix vanokupa list rekuti uyani zvakati. So I was packing his bags. Aangabva nawo kwa right. My bags andanda kurongedza aangabva nawo kwachipo. Ndo mandakaona muine mbanji yanga irimo. Ndo mandakaona muine masina anga arimo. You understand? Then inini ndo pandakazomutumira ma screenshot kuti muri kuzviziva ere kuti mabhegi amaya nawo anga ine masini ABCD. Saka at the end of the day, inini I will never negotiate with a drug seller or a drug abuser. I will never have same negotiations unless we are talking this to the police station. You understand? Saka zvadaro so ndakangoposta pa Facebook kuti pane munhu ari kudzidzisa mufana wangu ma drugs vanhu akati yo we chichi vanhu vakakomenda vamwe vakati ndinhingi vamwe vandinhingi, but I never said something about it. I went quiet because ndakatoziva kuti alright murume mukuru ngaite zvaanoda kana ada kuti ndezvaada kuita ndizvozvo. Some of the things imi strive zvinhu zviyazha zvatakatora mbegi mangosi pane pazvichirere. Zvinhu zvatakatora mbegi mangosi pane zvapazvichiri. Some of the stuffs the mad drugs takabvisa. Ruka pawasvika nechibhachira pa ucharoyo. So zvadaro so inini I tried my best ndikati I have tried my best kana zvaramba zvadini zvaramba I let it go ndikasiyana nazvo. Saka nhasi munhu akaita action dzaanonga aita akanzi mavidhio abuda kana kuti mapicture ako abuda, it's not in my action. Even iye wacho ndakatomudza ndikati you know what, ndine mavidhios enyu imimi but I'm not gonna do anything about it. Ndikatosiyana nazvo. Urikona kuti pamasini awakapiwa avari kuti hanzi don't blame iye ndiye auya panapa achichema but you never heard me talking about it. You never iye ndiye akutamba blame game. And also I never said kuti because ndakazodiscover kuti inini munin'ina wangu ndiye aitotengesa, we have a tuck shop iri pa next pedapa, ndiye angatori the seller wacho. Saka at the end of the day I might not say ndiye akadzidzisa munin'ina wangu, no. Munin'ina wangu anogona ngati ngatoriwo in full momentum but energy dzakabva dzaenda kunobatana zvikabva zvablow. I want you kuti ndisava one sided kuti ndiye akadzidzisa. Anogona nganga ari momentum but pavakabatana zvakabva zvanyatsoita full force. You understand what I mean? But tuck shop iri pakona apa when I went there, inini it was happening because don't travel too much and sometimes I don't monitor these things kana disable. I actually discovered kuti inini wangu munin'ina inini ndiye angari supplier. He was not taking for his own consumption only, he was selling it. Alright, uya DJ Sparks ari kubvunza kuti manyanyo disable wazosvika pakati chipozo aita akutamba blame game, aona nyaya dzake dziri kutrenda akuti angosenti mimi mainyeya admire of which chiponda ane 2 years nsina kutaura naye ke ini chiponda akatongoona kuti hatiwirirana. So and I don't remember even talking about any, but nyaya dzedu dzainguva dzekuti unouya rini kutozoita ma-interview, that's all. So aona kuti akuda kutotanga kuvhiringa vanhu, kuda kutongotanga kuvhiringa vanhu vadhila nezvinhu zvakumushe shamwari. First unofana kungofesa music yako utamba wegweza icho chabuda ndinotodhila nechangu kusvika papera. Munhu anofana kungofesa tundu wake. Besides kuvhiringa vanhu ari kutokanganisa vana munhu. Besides kuvhiringa vanhu ari kutokanganisa vana, because what is that? Okay, yosimira yapi paoni. Ndochokwadi. Aiwa inini because at the end of the day ndogona machitose vamwana mai kubatikana zvichitoshuba. At the end of the day inini ndinotoita single handed ndinotokuvhura WhatsApp group rekuti vanhu we I don't need kuti ndimboswera chiesnesa Telegram. Ndingovhura WhatsApp group kuti uya mutori WhatsApp group rangu ndobva ndavhura WhatsApp group ndobva ndashare vanoshare votumira vachienda mberi. I don't mind because zvatoshuka. Since ariye futi atanga kutosenda ega ndialikisa ega ndinovhura group kwa tibva tangopedzisa. Alright, pamusoro ningotaura 2 minutes guys.
vari pano vakateerera vadiwa chairi rangu rekuzvarwa ndoitwa Ashton Quinton Africa Munashe kana kuti Handsome Good. We are the home of entertainment, the home of celebs. Sayo nemutsa waMwari kuti muite muchifollowa platform yokutsekewe. Ndisi chipo kai. Nai. Ana DJ Sparks ndiri big fan rako ka admire. DJ Sparks kutsvaga kuda kupiwa masini. Ini ndiri nani chito ngazitoperera kwandiri ngoti ndabva ndadelita. Ini ndiri blogger nane uyu. Sparks Sparks hatye. Ipapa akada zvake kuda naye mese kuma interview kuti yamuzoti. Sparks chiganada kuna munhu akadaro. Unorekodha song. Ari kutobva panapa chiro chimanyiso. Ndatoadresa ndikapedza tombodhizeya energy. But waita zvakanaka unozoti ozi chipo ndatomboedza kunyarara pandikuona kuti ari kutondipusha way too much manje achitondichokonya manje kuchelekera something guys. Tatanga kusendwa ma-messages, tatanga kusendwa ma-comments nachipo mu-comment section. Admire nditi ndikubotsa taure nyaya iyoyo. Kati ndilana ngatidile naye kubi. Nobody ndingatsiyane nazvo. But I think Admire tozongokurirwa aona kuti because now you know kana muna munhu anenge achitaura anterera side remunhu gorerese iwo ndori wrong gorerese iwewe gorerese ndonotadzirwa nemunhu wese iwewe ndiwo ndori wrong iwewe ndiwo nongori right all the time. I want not waita problem 2 years ago ndakatokutadzira. Anopenga uyu man ndozvatogona akuda kutobatsirwa akutorwara munhu. Aiwa ndozvazvinoita achiveve ndozvachinoita chivewe chekuti mavhidhiyo angabuda ukusiya matakanyanya achiitika kuti zviite sei uri pamute iwe vhura maiki iyo. But iwe Admire ruzero kuti kitchen kwako kuri kutobikwa mafet kuku. Next update iyo yachipo achireplya akaunti achipindura vanhu vari kutaura nyaya yemanodzi. Dakusiya mchiona video, apedza kuona video tazvonofika comment section. Vebocha tiri kukuzivai kuti ndimakangotuma kangochari kenyu kuti kauyenge kari desperate kasina pekugara kuitira kuti kakupei information maererano nemagariro edu. Aiwa shamisire pandiri hapana asingazivi sikarudzi yemukadzi ende ndopa ukabuda napo iwewe. Kana utori mukadzi uchitoona uchitopublisha sikarudzi yemwe mukadzi, you are a bombo clat every day na 9 makuseni. And then imimi vekubocha vamatorera malaki ndivavo. Kana mimi pamakanditorera ndipapo handisikukutyai, it's on, it's officially on. Handisikukukwatayi mbozamai zvimwe maiketa. Ndiri kukuzivai ende handikukwate ndozvinokupei kusagutsikana nekuita murume kuda kuita mukadzi wemurume. Bombo clat, bombo shite. Nawana dem yo, woo, chati prati. Nawana dem bombo. Last update chachiziviso chikuti pindai mucomment section muchanoona link reblue, wakapresa link reblue iroro zvimwe unoita lucky wakamaona unojoina WhatsApp group rehatirare 263. Much love.